kutorerwa murume wangu namaid nekuzomuitira go back to sender. Maid akafa but ndatambudzika. Ndine chibhodhoro chandakapiwa nen'anga. Chibhodhoro ichi chakashanduka ndokubva yachizova nyoka, iyo inova iri iyo yanditambudza kusvika pari nhasi. Makadii zvenyu mukomanashe, please post my story makavikawo chitupa changu. Nyaya yangu iyi yakaitika it was 7 years ago. Ndakange ndaroorwawo nemurume wangu for more than 11 years. Ndigere nemurume wangu, tose takange tichigara mukwekwe. Murume wangu ndaimuda uye zvekare takange tatova nevana. Imba yangu mukomanashi yakange isina kana matambudziko. Marriage yangu yainakidza. Handina kunge ndakaziva kuti varume vari so simple like that. Kana pandakati ndakange ndava kuda kutsvaka maid, ndakatozvidza kuti ndikatsvaka maid anenge akakurira kumaruzevha, ariwo munhu anenge asina kunaka pameso uye zvekare nebody structure, handimbofi ndakazomboita dambudziko naye maid iyeye, but handina kunge ndakaziva kuti varume vanogona kutongorara chero nechinhu chinenge chiine makumbo maviri chichingofamba, as long as chiri chikadzi chete. Ndo zvandakadzidza pavarume. Saka maid uyu zita rake ndichamuti Wadzanai. Kusangana kwandakaita naWadzanai, ndakati ndaudzawo vamwewo vanhu kusanganisira nemafriends angu. Saka pakazoitwa announcement muchechi yekuti ndakange ndiri kutsvaka maid. Pane umwe mukadzi akazouya kwandiri akandiudza kuti akange aine muzukuru wake ainzi Wadzanai, uyo akange ari kumaruzevha, ainge achitsvakawo basa, ainge akasomitisiwa. Amitisiwa zvino yakange yangovambana, yainge yagara pamusha, vanhu vasingazivi kuti voita sei naye. Ndakabva ndati hapana chakaipa, zvino munogona here kunomutora mouya naye, then ndobva ndamuona. Hakusi kunzi ndinobva ndatomupa basa same time, asi ndikuda kungoziva kuti munhu akaita sei. Vakabva vanditi pakange pasumborina kana dambudziko, vaikwanisa kuenda kunotora muzukuru wavo. Ndakafara nerimwe zuva ndakati ndakatogara zvangu pamba, ndokubva ndachizoona munhu achisvika pamba pangu nemuzukuru wake, tikatanga kukurukura paya. Kana iye saWadzanai, ndakabva ndaona kuti akange ari munhu ainge aine respect. Munhu uchingotanga kungotaura naye unobva watoziva kuti anenge ari munhu akaita sei. Ndo zvakaitika ipapo. Ndakabva ndamufarira Wadzanai, ndikabva ndati ndinoda kuti unge uchizondishandira. Zvadaro mukomanashi, Wadzanai uyu akambodzokera kumusha kwavo kunogadzirira, ndobva achizodzoka pabasa. Mushure mekunge adzoka pabasa, ndakatanga kumupa mitemo yangu yakange iriwo mitemo ine 10, but yakange iri nyore. Ndakange ndisingafarire munhu ainge achazotaura nemurume wangu kana paine zvaanenge achida anongouya kwandiri kupfeka. Aifanira kuti anga achiitawo dressing, opfekawo zvinhu zvinenge zviine hunhu mukati, but ndaitoti nebody structure yake baba vekwangu havangambofi vakachiva zvinhu zvakadai. Upenyu hwakafamba hukafamba. Takagara for less than 1 year. Vanhu vakange vava kutotanga kutopinda muimba yomukati. Dzimwe nguva vaitonorara vose ini ndiri mangu mubedroom. Saka iye akange aine 22 years. Ndaitongomuonawo semunin'ina wangu. Ndakange ndava kutotangawo kutomubatawo semunin'ina wangu. Ndaiti chose chandinenge ndatengera vana vangu, vanin'ina vangu, naWadzanai ndaimutengerawo zvekare nehembe, ndichiitirawo kuti mari yake inge ichizoshanda zvimwe zvinhu, because ndaiziva kuti mari yake yakange isiri mari yainge yakawanda yandainge ndichimupawo yesalary. Saka Wadzanai uyo handina kunge ndichiziva kuti ndizvo zvaainge achiita. Saka akazotanga kusimba. Ndakamubvunza kuti kochi, akangonditi nekuda kwekuti pano kamuri kundibata zvakanaka ndokusaka ndasimba kudai so. Nerimwe zuva akange achibika, ndokubva angokaruka abuda mumba achimhanya. Ndokubva ndamutevera ndikaenda kuseri kwemba uko kwaainge ari, ndikabva ndamuona achirutsa. Ndakabva ndati inhumbuka iyi Wadzanai, ndiani akakupa pamuviri?
akabva andinyepera akandiudza kuti akange ari umwe mukomana waaitya kutaura nezita rake wekuchechi. Ndikati ndiudza otherwise ndinokurova. Akaramba kubuditsa chokwadi chake pachena. Ndakafonera mubereki wake ndikati mwana wenyu kunonga ava nepamuviri, saka ndizivi kuti ndomuunza ikoko here kana kuti. Asi murume wangu akatsika madziro akati no, tichazomuendesa, chitombomusiya atomboshanda. Zvava nenhumbu kudai, so anenge achitofanira kuti anga achitoshanda nesimba kuitira kuti anga achikwanisa kuzowanawo mari dzemapreparation, sezvo iye ari kuti munhu akamumitisa anotya kutaura zita rake. Nguva yakati yafamba, nerimwe zuva ndakatobata murume wangu akange achitopuruzira dumbu rawadzanai. Vakange vakamira vose vari mukicheni. Ndakasvikapo ndikavabvunza kuti chii chainge chichiitika. Murume wangu ndipo paakazobvuma akabva ati zvose zvakaitika vakange vasina kumbogara vakaronga kuti zvinge zvichizosvika ipapo. Ndakanzwa mashoko iwawo akandirwadza. Ndikati saka vanhu ava vakange vatogara vaine system yekuti vainge vachirara vose nguva yose iyi. Pandaifungidzira kuti hapana zviri kumboitika, murume wangu akabva ati iye ndiye akange ari muridzi wenhumbu iyo yainge yakatakurwa nawadzanai, uye zvekare mwana wacho aitarisira kuti mwana iyeye anga achizozvarwawo mune zvakanaka, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizova supportive wife kwaari. Ndakabatikana mukomana asi chokuita painge pasina, because murume zvaainge asarudza ainge atosarudza. Yekuroorwa kana murume anenge aine mari, kunyange ukadzvanyirirwa unoshaya kana wokuudza. Ndakanyarara kana mai vangu ndakange ndisingadi kuvapa kana BP. Kunyarara kwandakaita murume nawadzanai vakazviona sekunge ndainge ndava munhu akapusa. Chakandirwadza ndechikuti vakazogumisidzira vava kutotanga kutova romantic kana maso angu. Ndaikwanisa kungoti ndichibva mubedroom ndikadongorera murumu yaishandiswa nawadzanai ndotovaona dzimwe nguva vanenge vachitoita bonde kana kuti vanenge vachikisana. Ndaibva ndabatikana ndobva ndarwadziwa. Murume aizoya kwandiri achinditi sorry, but sorry yake ndakange ndatoijairira. Ndakange ndisingachakwanisi kuzvigamuchira kuti ndozvainge zvatovapo, kuti munhu wandainge ndakatora as a maid ndiye ainge achazova amainini. Dai ainge ari umwe munhu ainge akabva somewhere else, then ndobva ndachizonzi ndivo vava amainini vako, totangira ipapo zvingadai zviri nani. But akange ari munhu wandainge ndakatora as a maid. Imba yangu yakange ichazotovawo imba yake, murume wangu akange achazova murume wake. Tava kutoshiya kamurume. Ndakati kwete, zvigoneki izvi handingakwanisi kuti ndinge ndichizvigamuchira. Pandakangoramba kungogamuchira, murume akatanga kundibata rafu zvekuti ndega ndakasvika pakuoneka. Ndikati murume wangu osara zvako zvakanaka, iwe unawadzanai, I just wish you the best. Akabva ati zvakanaka. I then moved out of the main house ndokubva ndatanga kugara somewhere else uko kwatakange takatenga imwe stand. Saka ndainge ndatova pabarika, asi hama dzangu dzakange dzisingazvizivi. Hama dzemurume ndipo pandakaona kuti dzinogona kungokupandukira, because hakuna kana munhu akamboda kumira neni. Vaingoti kwandiri zvinowanikwa, munofanira kuti munge muchizvigamuchira nekuti ndozviripo. Ndakati hazvina hazvo basa. Saka nekuda kwekuti ndakazobatikana zvakanyanyisa, ndipo pandakatanga kufunga nezverevenge. Ndakati munhu uyu haangangonditorere murume just like that. Aiwa, hazvigoneki. Ndikati ndikuda kumudzidzisa lesson. Ndakange ndisina tarisiro yekuti ainge achazofa iye nemwana wake waainge akatakura, murume wangu achizotevera after that. Ndakangoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimudzidzisa kuti hazviitwe izvozvo zvekunzi unotorera vamwe vakadzi varume vavo. Ndakabva ndachizoenda kun'anga, kune imwe n'anga yekubhinga. Sekuru ava kuti ndinge ndichizonzi ndasangana navo, ndakasangana navo paFacebook. Ndaitoti zvimwe kudai n'anga yekunyepa, nekuti ndainge ndanyeperwa nen'anga dzakasiyana siyana, dzimwe dzaititumidzira mari tozosangana. Ndaizoti kana ndaenda kunzvimbo kwacho ikoko munhu obva atadza kubudikira. Saka pandakavabata sekuru ava vekubhinga ndakangoti zvimwe kuda maybe vakange variwo vanhu vainge vachingoitawo zvekungonyepera vanhu
pamafacebook. Ndakataura navo ndikavaudza maproblems ose awo andainge ndichisangana nawo. Vakandibvunza kuti ndakange ndichida kuti ndinge ndichiisa rukawo here pamurume wangu kana kuti tinge tichinetesa sikarudzi yake so that inge ichizongoshanda kwandiri chete. Ndikati inini sekuru handizivi. Vakandibvunza kuti murume wako uchiri kumuda here? Ndikati handizivi. Vakanditi unoda kuti arambe achirarama here? Ndikati handizivi. Vakanditi okay, ko uyu wadzanai wokukutorera murume unoda kuti arambe achirarama here? Ndikati sekuru handitombozivi. Pain yavakandipa vanhu ava handitombozivi kuti ndoita zvekuita sei navo. Zvadaro mukomanacho ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa zvekuita, asi vakanditi unge uchizosvika paground. Ndine tsono dzandakaenda ndikanosiya kumakuva, tsono dzandainge ndakapisa. Tsono idzi ndo dzakatanga kukonzeresa urwere kumurume wangu nekuti akatanga kuzvimba makumbo, uye zvekare makumbo ake aitosinina mvura. Ndakazoti ndasimuka ndokubva ndaenda kubhinga. Hakuna akatombozviziva kuti ndokwandainge ndakaenda kunogadzirwa nasekuru. Pandakadzoka ndakangogadzirwa ndikaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichishevha until ndichizorara nemurume wangu. Ndadzoka sezvo murume wangu aitozvidza kuti ava nebarika, ndakambomunzvenga ndikamboenda kumba. Ndichizobva kumba ndopaakazoya kumba. Ndakange ndatova nebvudzi rekunhengo kwangu kwakavanzika rainge rakakura. Murume akatofara akati izvi ndo zvinoratidza kuti hausi kumboita musikanzwa. Akanditi kana mukadzi achiita musikanzwa anenge achida kungogara bvudzi rakashevhiwa kunhengo kwakavanzika. Ndikati hamuna chamuri kuziva imi baba boy. Ndokubva ndachizoti ndapedza kurara nemurume wangu ndakatora chijira ndikabva ndamupukuta, ndikatora chimwe chijira icho chandakazvipukuta nacho. Chake chijira ndo chandisina kuwacha, ndokubva ndachiisa muhandbag. Vakazoti vapedza juti ravo kumba kwangu ndokubva vaenda kumba kwangu uko kwavainge vachigara nawadzanai. Shuwa kushaya nyadzi kuramba vakagara mumumba makange muine furniture yangu. Handina kana chandakatora mukomanachi sezvo kune imwe imba kwakange kuine furniture nechekare. Murume wangu akangonditi saka unoda kunditorera midziyo yose yandakatenga inini, kunyange ndakakupa mari yacho kuti enda unotenga, but yakange iri mari yangu. Zvadaro mukomanachi ndipo apo pandakabva ndadzokera kubhinga ndiine kamucheka kangu, uye zvekare ndakange ndiine mashaving stick andainge ndakatenga. Ndainge ndakanzi unotenga mashaving stick 3. Ndasvika kubhinga ndakashevhewa nebenzi randakasangana naro pagrowth point ndisati ndasvika kukumba kwavo. Sekuru ivavo vakandiudza kuti uchazosangana nemunhu anopenga. Kana wasangana nemunhu anenge achipenga unofanira kuti ungochimukwidza mumotikari yako then wobva wachizouya naye. Ndakariona benzi iro rakange riri benzi rechirume, then ndokubva ndachizoenda naro kumba kwasekuru. Vakandibvunza kuti ndainge ndakarara here nemurume wangu. Ndikavaudza kuti eye, kubva zvandainge ndakarara nemurume ndainge ndisina kumbogara ndakageza. Then ndokubva vanditi ndige ndichipinda mune imwe room. Takapinzwa mune imwe room nebenzi riya rikabva ratanga kundishevha. Ipapo rakange risisiri benzi raitopenga, akange atova munhu aitoziva zvaaita. Rapedza kuita saizvozvo rakaudzwa kuti raifanira kuita bonde nevhudzi rangu rekunhengo kwakavanzika. Rakange richiita chimandara maoko, rakaisa vhudzi iro rarainge rabva mukushevha mumaoko. Rapedza kuita saizvozvo rikanzi chienda zvako. Ndakabva ndachizopiwa bhodhoro. Iro bhodhoro rakazoshanduka kuita nyoka. Bhodhoro iri ndakabvunzwa kuti unoda here kuti tinge tichizoisa wadzanai. Pane zvose mukomanashi ndainge ndichingoti ini sekuru kutaura chokwadi handizivi, because ndichiri ndakabatikana chaizvo nekuda kwezvandakaitwa nawadzanai uye zvekare nemurume wangu. Saka ivo ndivo vaizoita zvavaiona kuti ndo zvinoita. Saka vakabva vatora mweya wawadzanai. Takatoita wekutodaidza, tamudaidza wadzanai akabudikira, then ndokubva achizopinda mubhodhoro. Mweya wake ndio wakapinzwa mubhodhoro. Saka ipapo ndakange ndisina kuziva kuti mhiko dzose dzatakange tichiita dzakange dzitori mhiko dzekuti wadzanai aifanira kuti ange achizofa. Zvadaro wadzanai uyu akazotanga kurwara ndokubva achizofa iye nenhumbu yake. Shure mekunge wadzanai ashaika, murume wangu akatanga kudzoka kwandiri. Ndikati no, ini nezvako handichadi, nditori bho nekuda kwezvaukandiita. Handifunge kuti ndinogona kuramba ndichiri kukudai imimi baba imi, because
kutamba rafu. Ndakaramba ndakagara ndiri ndega. Tikati have a divorce. Murume wangu akambotora umwe mukadzi ndokubva achizoita accident akafa. Parufu rwake ndakange ndisipo ini because ndakange ndava kutoona wadzanai, ndaitoona chipoko chake akabata mwana mumaoko achichema. Makore akati afamba, ndadzokera ndichadzoka kubhinga ndichipiwa mishonga yakasiyana siyana yekuti ndisaramba ndichiona chipoko chake wadzanai. Asi sekuru vacho vekundibatsira vakazongosvikawo pakuzotorwa nenguva. Vana vasekuru ivavo vakambonditi tinotangidza process yacho kubva pasi. Takaita zvose mukomana ndikaenda kumakuva ndichinonotsvaka chibhodhoro chechiya because chibhodhoro chacho ndakangonochisiya kumakuva icho chatainge takaisa mweya wadzanai. Saka ndakachishaya chibhodhoro ichocho. Handizive kuti chichakaitika kwachiri but ndakangochishayao. Saka ndakadzokera kubhinga tikatangidza process ndikatengeswa chimwe chibhodhoro icho chandiinacho pari nhasi but hazvina kushanda. Wadzanai ndakaramba ndichimuona. Nerimwe zuva vana vangu vakange vachitamba vari panze vari pamaswings then ndokubva vatanga kuchema. Vakaridza mmere vana, ndikabuda panze ndichimhanya. Ndakavabvunza kuti kochi, vakanditi taona nyoka but tabva taona futi mainini. Ndikati mainini vapi? Vakati mainini wadzanai vanga vari papo mama, vanga vachiti wachira maschool uniforms edu. Ndakabatikana asi ndakangoti zvamaona musazoudza vanhu kuti maona mainini wadzanai. Ndakabva ndachizoona nyoka kubva zuva iroro kusvika pari nhasi ndinongogara ndichingoona nyoka nguva dzose. Zvino hama dzangu dziri kufamba, padziri kufamba dziri kuudzwa kuti mudzinza pane munhu akaromba ane nyoka yake yaari kushandisa ende nyoka iyi yasvika pekuti yava kuda ropa. Munhu iyeye kana akasareurura nekukasika mose sedzinza muri kuzopera kufa. Saka chazondiunza pano ndikuda maadvices kubva kune vedare renyu. Nyanga iyi kutaura kwayakaita ndinoona sekunge yakatondiona kuti ndini ndiri kukonzeresa mamwe maproblems ayo ayakati matambudziko atiri kusangana nawo uye zvekare nekuzodeuka kweropa ndini ndichazvikonzeresa but haina kuda kundiexposa which has brought me to you mukoma. Zvinoita here kuti ndinge ndichiva approacha sekuru ava ndomboedza kutaura navo mune zvakanaka ndovodza kuti sekuru munhu ari kukonzeresa maproblems ndini, kana muchida ndinogona kukupai mari kukutengerai motikari kukutengerai mombe chero zvamunenge muchida kuitira kuti munge muchibvisa zvinhu zvacho kubva pandiri mozviisa kana pana someone else wandiine grudge naye, pane umwe munhu wandine daka naye hama yepedyo then tobva tachizozviisa paari munhu iyeye kuti ange achizonzi ndiye akabata mishonga isina kunaka mudzinza. Ndinoziva kuti kune vamwe vanhu vachandituka but munogona kutuka zvenyu but ndichiita sarudzo yakadai mukomanashi inhau yekuti I am trying to solve the issue uye zvekare ndikuda kuti ndinge ndichizova ndakachengetedzeka. Handidi kuti vanhu vange vachizviziva kuti izvi ndo zvandakaita. When you post my story muzongondizivisa ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ngatitaurei navo mucomment section. Pandatobatikana ndepekuti anzi ndine munhu wandiine daka naye. Sezvo ndiine munhu wandiine daka naye hanzi munhu iyeye ndiye wandava kufungidzira kuti ndinge ndichimuisa mhepo yacho yechikwambo kuitira kuti ange achizonzi ndiye akaromba. Let us try to speak with our DM system comment section. Dai mangoreurura kana mukangoreurura zvenyu zvinenge zviri nani, mungoreurura. It is better than kuti munge muchitanga kushandisa vamwe vanhu pamiko idzodzo muvarasirira zvinhu zvenyu zvinenge zvisina kunaka izvozvo. But zvakangoma hazvo veduwe ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Regidzei tibva taenda panyedu
inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandinayo. Ndiri kugarawo munyika yePoland. Ndakabatsirana nemudzimai wangu kuuya kwandakaita kunoku kwakabuda mari, but mukomaka situation yacho haina kunyatsokumira zvakanaka zvandaifungidzira kuti ndo zvainge zvichazova ndauya kunoku zvakasiyana. Tiri kungoitawo zvekungokiya tirimo mumawarehouse. So ndava nedzimwe pfungwa dzekuti ndige ndichiroora umwe mukadzi wechikuru, mukuru kwandiri ne20 years. Mukadzi uyu akauya kunoku kudhara akaroorwa neumwe muBritish who became a national wemuno muPoland, achizosangana nemukadzi uyu wandiri kufambidzana naye. Tinongoitawo zvekungobatsiranawo nebonde, ndinomupawo bonde iye anondipa mari. Ndo relationship iripo pakati pangu navo madha ivavo. Saka atori nemapepa ake akanaka ekugara kunoku, saka akati anogona kundibatsira kuti ndige ndichizova a permanent resident wekunoku kuPoland. Ndiri kutya kuti visa rangu rikazo expire, because pane umwe wakomana vataishanda navo pakaexpire mavisas avo vakangonzi tichakubatsirai nekambani iyo yatinoshandira. But vakomana ava kubva zvavakaenda kuZimbabwe last month until now vari kuchema vakomana vari kuti zero communication, hapana kana communication from the company. Saka ndava kuona sekunge zvinogona kuzondinetsa mune ramangwana. Ndadzokera futi kuZimbabwe ndobva ndatangidza zvekare kuti when you post mukoma muzongondizivisa. Ndafunga kuti ndinge ndichikanzura muchato wangu nemudzimai wekuZimbabwe ndobva ndachata namadhava ndiri kufambidzana navo. Munhu agara aine mari dzake. Ndoda kutangawo mabusinesses angu kunoku kuEurope so that I can build my own empire. Saka zvekuzoti ndinge ndichizoti hey love this and that, ndichamudzosera zvangu mari dzose idzo dzatakashandisa so that anga achizowanawo start in life. But I'm thinking about my own future, a legacy that I'm going to leave. kuZimbabwe hakuna legacy yandinokwanisa kuzosiya kana kuri kunzi ndikadzokera kumba zvikabva zvadhakwa ndobva ndachizotadza kuzodzoka kunoku kuEurope. When you post mukoma ndapota mundizivisa. Vanondituka munogona kutuka, but inini nditoribo handina kana basa nezvakawanda. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatiitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi ndiri kuPoland ndiko kwavari ikoko. Hanzi zvinhu hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka. Vane mukadzi wavari kufambidzana naye vafunga kuti vange vachimboita zvekuPoland vombokanganwa mudzimai wavakasiya kuZimbabwe. Zvakangoma hazvo vedwe. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndine imwe n'anga iyo yakandibatsira. N'anga iyi yakandibatsira mukomanashi iko zvinozvo. Yava kundithreatena iri kuti zvatakawirirana hauna kuita. Please ngwarirai n'anga dzepaTikTok. N'anga iyi ndakasangana nayo paTikTok. Ndinototya kutotaura nezita rayo because zvimwe zvinhu zvayakandiudza paWhatsApp ndakangochengeta hangu mamessages acho ndikangoti kana kuri kuzonziwo anenge paine zvinenge zvaitika, then I would go and report to the police. Nyaya yangu yakatangira pakuti ndakange ndiri kuSouth Africa. Ndaishanda mukoma, ndakange ndichidriver a refrigerated truck. Saka ndaishandisa mapepa efake. Ndainge ndiine munhu wandaiwirirana naye. Saka munhu uyu ndiye akandigadzirira chitupa.
ndakatanga ndichitoshandisa chitupa chemuSouth Africa tuya tumabooklets twekudhara. Saka chitupa chekuti chikaskaniwa chinotopula up information, but information iri deep inenge isiri yangu, sanganisira mabirth certificates, mafingerprints. Andinambogara ndakatorwa mafingerprints. Saka chingori chitupa chekuti you can do everything, but kana zvikanzi panozoitwa fingerprint testing ndo panozobuda information yekuti chitupa chinenge chisiri chitupa chako. Saka ndaishandisa chitupa ichocho, ndikasvika pakutora license ndaitoshanda basa rakanaka. Handida hangu kutaura zita rekambani, ndichidriver a refrigerated truck. Taita zvekutransporta mafresh produce kubva nawo muCape Town kuendesa kuJoburg, Durban. Saka vanhu vakawanda vaingondiziva sekuti ndakange ndiri muSouth Africa. Ndaiti kana ndikasvika pandine ndichida kuti ndige ndichinotakura ngava ari maapples, magrapes, ndaisatombotaura shona. It's either ndaingozvigarira mutrack vachiloda, kana kuti ndaingoburuka ndobva ndaramba ndiri pafoni kuitira kuti vanhu vasazotaura neni. Uye zvekare nekuzogonawo language, ndaigona language iya yavanoti Sutu, ndo yandakange ndichigona chaizvo. Saka vanhu vaingofungidzira kuti ndiri muSutu. Asi ndakazoita best friend yangu. Vehama, usambofa wakashare your income with anyone, and zvinokupa income never share it with anyone, because ukangotanga kungoudza munhu kuti chiri kundoitisa mari ndechakati, munhu iyeye anogona kukuparadza nyore nyore. Saka ndine umwe bururu wangu uyo wandainge ndakadzidza naye, ndakabva ndamuudza kuti shamwari ndo nyaya iripo. Akandiudza kuti naiyewo ainge achida chitupa. Madhamu vangu vakatombonditsura vakati, zvamuri kuita zvekuti munoudza vanhu kuti mune chitupa chemuno muSouth Africa, mune ramangwana muchakanganisirwa upenyu. Ndakati uyu ndibhururu wangu, because zvakaitika ndakambotambudzika mukoma ndikabva muHarare. Ndakange ndava kutorarama as a street kid because ndainge ndichichengetwa nababa nastep mom mushure mekunge amai vangu vadonha muchitima vakafa. It is a long story. Saka step mother ivavo vakange vaine utsinye, munhu wekuti ndaiti kana ndikabva kana kuchikoro ndikatsvaka kana chokudya ndairohwa kuti sei usina kundimirira ndatanga ndakutsvakira zvokudya inini. Ndaiti kana ndikada futi kuvamirira futi, then vaibva vandirova vachinditi saka wava kutondipa pressure manje, chauri kundipira pressure chii? Saka ndakange ndiri mwana aigara achingoshungurudzika nguva dzose. Then ndipo pandakabva ndachizoenda ndikatanga kugara maMutare. Ndakange ndichitogara nefriend yangu, munhu akandichengeta apo pekuti hama dzangu dzose dzakange dzisingadi kundichengeta kana kumira neni. Zvadaro mukoma pandakazoya kuno kuSouth Africa, ndakatomuudza mudzimai wangu ndikati zvimwe zvinhu unenge usingakwanisi kuzvinzwisisa, but ndichizova zvandiri izvi. Mukomana uyu akandibatsira zvimwe zvekuti you will never understand kuti akandibatsira sei. Ndiye munhu akandichengeta apo pekuti hama dzangu dzose dzakange dzisingadi kana kundibatsira. Saka mudzimai wangu used to warn me achikundudza kuti munhu audzwe income, no matter what you do, never tell someone your income, because ukangoudza munhu income yako, then munhu iyeye anogona kutokuparadzira, kutokukanganisira upenyu hwako. But I never believed that, because ndainge ndingori munhu ainge angori nemwoyo wakanaka. Saka ndaingoti kana inini ndine mwoyo wakanaka, it means kuti everyone else out there anogona kungondiitirawo mwoyo wakanaka. Saka muchinda wangu uyu chakange chiripo ndechekuti iye akange asingadi kuburitsa mari. Ndo dambudziko rake raainge ainaro iroro, aisatomboda kuburitsa mari zvachose. Saka ndakati ndamuudza, andibvunza kuti so how much is it going to cost? Ainge audzawo mudzimai wake ndokubva amubvunza kuti zvinomboita mari. Then ndakabva ndamuudza ndikati the cost you have to pay at least 65,000 up to 70,000 kuti unge uchichiwana chitupa ichocho, nekuti haisi process inoitwa nemunhu one, iprocess inoitwa nevanhu vakawanda. Vanokwanisa kuzongokudaidza then ubva vakuudza kuti chuya tikutore mapictures, but mapictures awa unongotorwa zvako, but unopinzwa mune imwe room, hautombomiri muqueue inenge iine vamwe vanhu, then chitupa chako chobva chatobuda paya paya. Saka ndamuudza the price
akaona sekunge maybe mari yacho yakange iri mari yainge yakawanda, akati itori mari yekutoti unototenga stand. Akati no, it is not about buying a stand kumba, but mune muSouth Africa sezvo takauya kuzotsvaka, kana ukatoshandisa chitupa ichocho sekushanda kwandiri kuita, tarirawo kuti pamwedzi ndinobata ma45 50,000 55,000. That was my salary pamwedzi. Saka kunyangwe ndikanzi ndakashandisa mari yakawanda kuti ndige ndichiwana chitupa, but tarirawo kuti mari yandiri kuwana ndiri kuzowanawo mari yakawanda sei, a bigger salary. Nemukadzi wangu anoshanda, uye zvekare tinotogara bo muno muSouth Africa. Kana toenda kumusha tinongozvitsvakira munhu wedu anenge aine permit, then tongojamba border, tobva tatopinda mumotikari yedu tobva taenda. Pakudzoka same kungojamba tichingonopinda muMessina ngoti tava kuSouth African side, ndototanga kutori zvidrivera motikari yangu tatova maSouth African. So I told that guy everything. Handina kunge ndakaziva kuti muZimbabwe ane utsinye hwakadaro. Saka akazotanga kundikumbira kuti ndige ndichimutsvakira basa kumurungu wangu, because iye ainge ava kutozivikanwa nemurungu. Handina kunge ndakazviziva kuti paya pandaipota ndichifamba naye, iyewo ainge atori nemisheni yake yekuzviswededza padhuze nemurungu wangu. Saka mushure mekunge andipa pressure, shamari taura nemurungu wako ndikuda basa, murungu wangu aingomuti une permit here? Ovati handina permit. Ovanzi sort out your work permit, then I can give you a job, I don't have a problem. Kunze kwekuti ange achidzoka kwandiri, tobva tataurirana, toona kuti tingabatsirana here, because ndainge ndichitofungidzira kuti kana zvichigona ndaikwanisa kunomubhadharira inini, because nemudzimai tainge tiine mari dzimwe dzatainge takangosiya mumabank account. Ndichiti kana tikamubhadharira, then ndozopota nichimubatirawo mari every month, achindipa mari kusvika yakwana. But mukomana haana kuda kuita saizvozvo, aitongoda kuti anga achitongopinda nepassport yake yainge iine madays. Aona kuti ainge afoira azviswededza padhuze nemurungu, akutanga kuitwa rafu nemurungu wangu, because varungu munongovaziva kuti havasi vanhu vanoda zvinhu zvinenge zviine chitsotsi. Kunyange murungu akazviziva kuti uri kushandisa mafake documents, but anongoita sekunge asingazvizivi. Anozotongokujamukira zuva iro rekuti panozosvika mapurisa, ndo paanozoita sekunge asina kana chaanenge achiziva. Mukomana paakaona kuti zvekwake zvainge zvadhakwa, that was when paakabva atongonditengesa. Akanditengesa mukomana achisekutamba sekuseka. Then ndokubva achizoudza murungu wangu kuti ndainge ndichishandisa ID fake. You know, kutongoudza murungu wako kuti he is using a fake ID. Murungu wangu akabvunza kuti how can someone use a fake ID? Akatoti I'm telling you the truth, he is using a fake ID. Saka neniwo aitoda kutoti ndige ndichitoshandisa a fake ID. Ndakabatikana zuva iro randakafonerwa nemurungu. Akandifonera akanditi where are you? Ndokubva ndamuudza ndikabva ndati right now I am about to reach my destination. Akabva ati kwandiri, okay, no, it's fine, you can stop the truck right there, I'm going to send someone. Pane munhu wandoda kuzotumidzira kwauri ikoko. Ndikabva ndati it is okay. Ndakabva ndasiya truck, ndokubva ndapaka hangu truck. Saka ameno, so it's like Mwari vaisatoda kutoti ndige ndichisungwa, because ndakaburuka mutruck, then ndokubva ndachizoenda mune imwe shop ndaitoda kutotenga sadza. Saka makange muine queue, muine vanhu vainge vakawanda mushop imomo. Ndakamira muqueue kudaro, ndopa ndakatoona zvivheni zviviri zvichitosvika padhuze nepatrack. Mapurisa akatanga kutendera vachida kuona kuti makange muine munhu here. Ndakangosiya makey patable, ndokubva ndaudza one of the guy ainge ari muZimbabwe, ndikati shamari ndirikunzwa mudumbu, ndoda kumboenda kunozvibatsira, but ndasiya jacket rangu nemakey, ndiri kudzoka, fanira kugadzira chikafu changu, ndiri kudzoka, handichadi take away, ndava kudyira munomo. Ndobva ndatongobuda. Kubuda kwandakaita ndichitokwira kombi nekutofonera madam, ndikataudza kuti madam, zvadhakwa patrack pangu ndiriona pane mapurisa, and I suspect kuti maybe mapurisa anenge ari kutotsvaka inini nekuti ndinoshandisa ID fake. Madam vakabva vatongoti it's okay. Ndikavaudza kuti chitorai vana, then transfer imari
saka takange tiine another business account rataishandisa, vakatransfer mari dzose dzatakange tiinadzo vachiita maverification avo, because ndaitya kuti mari dzimwe dzatainge takalokera mumaaccount dzaigona kuzonyura mushure mekunge ID yablokewa, then we transferred mari ndokubva taisa mune mamwe maaccount. Takazosangana namadam, then we went to Zim. Saka handina kukwanisa kuzvigamuchira, ndopandakabva ndachizotanga kutsvaka munhu aigona kundibatsira so that ndinge ndichigadzira friend yangu nekuti ndiye ainge atondimushera zvinhu zvangu. N'anga zvechokwadi ndakasangana nayo, ndakasangana neN'anga on TikTok. Ndataura neN'anga paya. N'anga yakabva yandiitira mhiko yako iri mumaaccount uchakwanisa kuzoitora, because pane imwe account yatisina kukwanisa kubuditsa mari in time. Account iyoyo yainge yava kuramba kuvhura ichingoti please visit your nearest Absa branch. Saka ndakazobatsirwa nasekuru vepaTikTok. Nerimwe zuva vakangonditi dzokera kuSouth Africa kana uchikwanisa umbonovhura account yako uone kuti yava kuita here. Then I returned back to South Africa. Ndadzoka kuSouth Africa makange muine mari yainge irimo. Ndakabva ndaita mazuva matatu ndichi withdraw mari because yainge iri mari yakawanda. Then nda withdraw mari iyoyo, sekuru ava vakabva vanditi vari kuda half of that money. Saka ndakaona sekunge zvakange zvisina kukodzera kuti ndike ndichivapa half. Ndakabva ndati sekuru mari yandinogona kukupa it is 5,000 rands. Vakaseka vakati aiwa pana chakaipa, cherekedza zvako kundipa mari yacho. Ndikati zvakanaka sekuru. Ndobva ndapinda mubhazi and I came back to Zim. Ndine zvandainge ndichida kugadzirisawo nemari iyoyo, saka ndakaona kuti kana tikaita half zvinhu zvangu hazvizofambi zvakanaka. So right now ndipo pandimire. Sekuru vakandibatsira paTikTok vari kuti mari yatakawirirana handina kukwanisa kuzovapa, saka vava kuda mari yacho ine interest. Mwana wangu ari kurwara, ndichitaura nemi kudai so ndine mwana ari kurwara zvakaipisisa. Ndinotodawo help kubva kune vedare renyu. Sekuru ava handizivi kuti ndovasungisa here kana kuti kwete, because the way that he has been threatening me mungwamanasha, handizivi kuti varoda kuti ndinge ndichiita sei. Vaida half ye more than 65,000. Imari yandakaona kuti hazviite kuti ndingangopa munhu mari inosvika kuma 65,000 kuti ambonyanya kukoshei zvokuti ndikamupa 65,000 nekuti angondibatsira kungoti account yangu ingovhurika kuti ndikwanise kubuditsa mari yose yainge yasara yakastaka iri mu account iyoyo. When you post my story mozendizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mu comment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mu comment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Hanzi ndakazvibvunza kuti munhu uyu anyanya kukosheiko zvekuti ndingabva ndamupa 65,000 yekungondivhurira bank account, but handiti vainge vatoshanda here. Handiti account yacho yainge yatofriza zvekuti mainge musingachakwanise kubuditsa mari, dai makangoita half navo. Zvakangoroma hazvo vedu we. Yo, pakaipa. Saka vanhu vanorarama nenzira dzakasiyana siyana munyika yeSouth Africa. Kubhadhara chitupa 70,000 rands, hanzi ndo chitupa chandaishandisa ndiri munyika yeSouth Africa ndichishandira kambani yekuti ndaipiwa ma 50,000 pamwedzi. Hanzi mistake yandakaita ndeyekuti ndakanoudza friend yangu uyo wandakazoda kuzotsvakirawo basa kumurungu wangu wandaishandira, ndikada kumuswededza padhuze nemurungu. Ndokubva achizoudza murungu wangu kuti imi muri kutondinyima basa, but ndini munhu atori honest, ndinotoshanda hangu ndichishandisa passport yangu, ndichishandisa madays andina permit, nditori nani because ndiri honest. Munhu wamunoti ari honest munombozviziva here kuti anoshandisa chitupa chisiri chechokwadi. Zvakangoroma hazvo vedu we. Ndo kunzi muZimbabwe nekaikoko munhu kana aona zvake zvaramba anototsvaka kuti angakudhiridza sei kuti munge muchizofanana.
ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzi wakambosanganawo nezvakakurwadza muupenyu, you can come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Kana wakambowisirwawo pasi in life, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story and you tell us kuti chii chakaitika, zvakangooma. Vadiwa vateereri ndo mamessages avo ndanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Pane vamwe vakati kuti vakatumidzira mamessages avo, vamwe vakaenda kumhiri kwemakungwa kunoshanda, vari kusangana nemaproblems mumamarriages avo. Ndo chirongwa chandiri kuuya nacho ndichiverenga mamessages avo kuti tinge tichizovabatsirawo mucomment section.